Sarura Kids. Welcome to Sarura Kids. Today we are learning how to play mbira. Nino mbuya vacho. Ndirikutodzidzirawo. Saka nhasi ndoda kumbokuridzira mbira. Ndazvanda ndichidzidzawo. Kutotanga nhasi. Zambira. Nemiwo vazukuru vangu munogona kudzanga kudzidzira kuri dzambira. Mbira dzinonakidza asi dzinonetsa. Ndiyo mbira yacho iyoyo. Aiwa tatenda. Thank you for watching.